Kutenda kuronga kwenyu yave kune uchenjeri. Vaya pamakatuka vanhu vekutanga zvakavanzika zvedenga ndezvenyu mambo regai tipe kutenda kuronga kwenyu yave kune uchenjeri ndamufuma. Kudachaziya kwandikomborera mabasa amani potinoona zvakawanda zvakanipa kusanganiswa naye chaiye wanakasarudza kuti ave ndiye amai vevana vangu upenyu hwese. Kudachaziya kunokonzera kusanganiswa kwemarudzi amani potinoona zvakawanda zvakamupa asanganiswe neni chaiye akandisarudza kuti ndini ndichave baba vevana vake upenyu hwese. Ndiri zvemuridzi wemwoyo wake. The mysterious revelations researched by Family Emanuela, Solomon of the moment. Munoti kudai tisina kuzonzitile cheziya taizombosora kachimbotenderera nepindureti taizozvionera kupi zvese taizozviona kuti ona mwana uyo mwana akanyanya semwana mudharakosha emaziso asina zororo maizozvionera kupi zvese. Wodiraifa Dr. Cliff Kaseke tarisa rodi mudhara rowisira vanhu mugorongo. Nyatsoona zvendizi tiri kuno kumashure. Mwana wemberengwa mama yo ndiye wandapandanira nzvimbo mukati memoyo wangu emurayo tigarisane. Takazomusarudza ndagutsikana sisiwa ndiye wandapandanira nzvimbo mukati memoyo wangu emurayo tigarisane. Pakuzomusarudza unenge waperera matoye wandapandanira nzvimbo mukati memoyo wangu emurayo tigarisane. Isarudzo yangu ama masivanda ndiye wandapandanira nzvimbo mukati memoyo wangu emurayo tigarisane. Pakamera moyo wangu ndi papa chiyera ndiye wandapandanira nzvimbo mukati memoyo wangu motangoshinga tigarisane amawe. Ana chiyera tarisa chimiro chake nerunako rwake kana sabukata dzakunyora ke asiri feya.
Kutarisa kufamba kwake mwanasikana, kana sapu katadza kunyora ke ashirifea. Tarangarira masuaya mwanasikana, iwe usazokudza chirangano, kana chimiro chako nerunako zvisakufurira kwete kwete, ndoda tisvike kurewe. Tarangarira masuaya mwanasikana, saka usazokudza chirangano, kana chimiro chako nerunako zvisakufurira kwete kwete, ndoda tisvike kurewe. Zangu oh mama wine toyona sikumezi mwana mberengwa pamusume pamainona